Muri yeZimbabwe kana usingazivi wewe nezve $1 million yakapiwa military yakapiwa straight to General Matatu, usingaziviwo nezve some hundreds of thousands dzakapiwa police, hatizivi kuti uri kurarama kupi. Probably hausi muno muZimbabwe. So kana usiri muno muZimbabwe chinzwa unzwe zviri kuitika muno muZimbabwe. Kana uri muno muZimbabwe usiri kuketa iwe imbomwa vhati yemutsime handiti right. Muri Zimbabwe tine information itsva iri kusvika kwatiri right now iri kutitaridza kuti the tensions have escalated. So vanoziva vanogara pamuzinda wevanhu vanoziva kuti we have reported about a couple of statements or documents that have been submitted to the office of the military general muZimbabwe vanova as of right now the army top boss General Matatu Emmanuel. Right, muri Zimbabwe. So the first thing ndeyekuti zviri kunzi General Matatu have been blamed kuti he haven't handled military business like he should. Havasi kuacta semusoja, vari kuacta senge civilian, kamunhu kanotengwa. Zviri kunzi zvanzi nemasoja. Imi muri kuzvifambisa sei? Why muri kuacta senge munhu anotengwa? Unogotengwa sei iwewo uriwo nematanks, mamilitary tanks, uriwo nengangani, ma-AK-47 or ma-AK-47 48 hakwiri ma-AK-48 imimi why iwewo uchizotengwa? Handi muri kupaona. So pressure have been mounting, pressure have been building up to the extent yekuti General Matatu himself couldn't or can't handle the pressure. Right, nyaya yanatapfuma nei mupana akaitwa mukuru weZNA, Zimbabwe National Army, chinzvimbo changa china mukomana Nhamo Sanyatwe. Konogopiwa sere kuti Nhamo seko. Ndo zvimwe zvichita kuti munetsekane mulife vana Nhamo Sanyatwe, muchichinjwa, muchibviswa kumilitary, maukandwa kumasports uko, kunzvimbo ichiita chiminister of sports. Nhamo. But anyway, right, tiri papapo muri Zimbabwe. Chiri kuitika nechekudai so. Information itsva iri kupinda panews desk iri kutaridza kuti after pressure yakandwa pana General Matatu, because zviri kunzi chakaita kuti pressure iwedzere pana General Matatu inyaya yekuti President Mnangagwa vari kunzi vagura mitemo yeZimbabwe military, the ZDF, the Zimbabwe Defense Forces. How? Paya pamuri kuziva imimi is like 4-5 days ago now kuti pane 9 military personnel who were promoted, and pa 9 iwawo Sean Mnangagwa, wema twins Mnangagwa, was involved amongst those 9 vakapromotwa. Right. So vanoziva vanogara muarmy, maanalyst kana kuti mamilitary members aya mamwe ekuti mahardliners, because muri Zimbabwe mufanira kunzwisisa kuti the reason why Mnangagwa is in trouble, Mnangagwa why ari kunetsekana, is because in every institution kune anonzi mahardliners, the people who are not easily swayed, who are not easily bought, or who don't change easily. So pamari iri kunzi $1 million kakapiwa military kakaya na wiki nochivhayo, and which is allegedly said is actually just directly Mnangagwa giving the military money. Andidi pa $1 million kaya $1 million ka $1 million zvako vakomana vachidla vachidrive maRolls Royce ema 400,000 500,000 vakomana vari kunzi havachazivi voita sei nemari. So pakaipa right now in Zimbabwean politics, because unoona kana pane rimwe timu rekuti riri kuita mari kuti harichazivi roita sei nayo ka. That's why uchori timu roro chizotanga kumhanya richipa vanhu vana kudai so rapa mupana comic elder chimota chichapiwa Ford Ranger vanzi chiraptor. Comic elder chakutopenga chakutoda kuti chafuma zingambobvi chakutona so chinge chachimbinga chitsva chapiwa neka 150,000. It's nothing to these guys. It's nothing compared to the money that our country Zimbabwe has or makes every month. It's nonsense. Right, so iri nonsense kudero vakomana vemilitary vari kunzi vanozviziva kuti 50,000 inonsense. Kungodai so mapa mufana kwaita Waldo, Bransaudo, DJ Towers. Simpi rozikamwa kuti munhu anonamata rimwe boys. Zvokutoti munhu wokutoti vanotofungira kuti kana kwauchidzi kwai kudi munhu anotogona kuti hapana, it's just a simp. Andidi ndo timu ravari kumira naro. Vapinda kwese vana Japreza zvangova zvana mainini zveZANU-PF. Vapinda kwese vana Holiday kampana kai zvitikwa hey I'm the leader of the youth. Pane time yakaitoshora ZANU-PF kangova kamainini. Andidi vanhu vese vaitwa useless, vapfekedzwa madress,
nenyaya kuti mari iri kubatwa nevakomana yakawandisa. Takanzwa isusu comrade Knox Chivero, munoziva tiri kudzoka nepanyaya. Batai context, batai inonzi context. Kuti unzwise nyaya unofanira kunge uchinzwisisa context. Takanzwa comrade Knox Chivero vachitaura kuti Mnangagwa unoona most of the gold mines muZimbabwe. Mnangagwa ari kudla also half natagwire kumadhiri ake kubva kuinonzi command agriculture, kubva kumadhiri akaita achidonedza $, achitengesa treasury bills pamarket. Hanzi iko kaya kampana kamunoti tagwire kaya kanoita sekuti muromo wako hauna kana shape, mazino anoita senge akagadzigwa akapfekedzwa zvisiri right. Vana vefu pamuzinda wevanhu. Kamukomana tagwire kari kunzi kakaba mari refu ende kakadonedza Zimbabwe currency for a long time. Muchichema kuti mari yeMuzimbabwe iri kungoluza value. Nditagwire vanokudza ndi comrade Knox Chivero vaitaura izvozvo. The unofficial spokesperson of the Chiwenga faction. Tauriro masoja. Right. So, zvakamira zvakadaro muri yeZimbabwe. Zviri kunzi general vapiwa pressure. General vakabva vaona kuti apa paipa. Because right now muri yeZimbabwe pamuri kungoona imi Chiwenga akukaruka akubudikira achiita kamwe kasemon kavhundusa kana kuti kaita even shake the wars yeSADC. Zvokuti Ramaphosa ari kunzi actually kuuya kwakaita muZimbabwe kwanga kuri kwekuzoudza Mnangagwa kuti chimbomira zvechicamp 3 chako izvi chamari uri kuzotikonzeresera a lot of destabilization muSADC region muno. Right. So General Matatu vapiwa pressure. Zvinonzi General Matatu, as a matter of fact today, General Matatu nhasi Makusen vasendera a statement to the office of the President Mnangagwa. Apa takudza inside information, interior. Statement iri kunzi ranga richiti, according to the conduct of the ZDF, the Zimbabwe Defense Forces, especially its top general, is not allowed to accept any gift from a private citizen. Which means what Wiki Chivayo did was so wrong. Because if the Zimbabwe parliament pachayo isingagoni kugamuchira a gift from a private citizen, how about the members of the security? How about the members of the Zimbabwe Defense Forces? So zviri kunzi $1 million kaka kakapiwa ZDF naChivayo kadzoswa. Muri yeZimbabwe, things have never been this way. Patasvika pano pava pane rimwe level muri yeZimbabwe. Tava pane rimwe level mupolitics yemuZimbabwe. Kamari kawiki kari kunzi kadzoswa. So toda kuti ticonnectire madots in case pane vamwe venyu vari slow. Right. Tinana Tino Machaka ire. Tinana mfana uyu unonzana hanzani uyu John chakadaro weZANU-PF Youth League. Paka anaunzwa na mpana Chivayo chedumbu achitaura kwanzi ndikuda kuzopa Zimbabwe parliament $3.6 million, $10,000 to each of the 360 members. Do you know kuti akaramba zvezvezvo ndiani? It's ZANU-PF. It's ZANU-PF pachayo. Vafana veYouth League vakabudikira vakati ndezvekudho. And after that vachibva vatevera futi tagwirei. Muri yeZimbabwe ndoda kuti munzwisise pressure, ndoda kuti munzwisise atmosphere, political atmosphere iri muZimbabwe right now. Because kune vazhinji vanonga vasingatombonzwisisi zviri kuenda nepi. Ndo vatinoda kutaura navo pano. Right. So kana imi muchiona ZANU-PF Youth League ichita stand against Mnangagwa, vanokudza kuti kwanzi Wiki Chivayo ari kuita things by himself. Imi musataura senge muri magrade 2. Wiki Chivayo ari kutamba front yaMnangagwa. Tagwirei ari kutamba front yaMnangagwa. Vakomana vese vaya vari kusapota Mnangagwa. Mnangagwa ari kuudzigwa nemukadzi wake Auxilia chakadaro kuti iwe uri chimambo chacho, iwewe ndiwe munhu mutapa ende uchatonga nyika ino nokusingaperi. Hanzi kana ukarota uchidai nyaya dzemubedroom dzokukanganisai boys. Uona $1 million kadzoswa naGeneral Matatu. As of right now muri yeZimbabwe tichitaura kudai so isi toda kutaura tichitaura chobwana ndechekuti influence yaMnangagwa yadhakwa according to information iri kusvika kwatiri on the news desk. Hanzi vakomana udzai vanhu, imimi ndi munotaura nevanhu, saka isita kuudza vanhu kuti vakomana Mnangagwa influence yake yakutoricha close to zero.
muchatozoona zvimaprofita zvenhema vana ubet angels vana makandiwa zvakutozopandukira also Mnangagwa at this stage. Ukozoona kana kamupana kana tupasho njabva kwakupandukira Mnangagwa woziva kuti chachaya ende chakachaya muri Zimbabwe. King Hezekiah vari pama1 ekurevesa. First of all, kana ukanzwa iwewe Chiwenga anga akambotyoka nguva dzese, but all of a sudden akutaura zvekuti Mnangagwa is King Hezekiah ende unogona kuperera mujeri, unofanira kuziva kuti something have shifted behind the closed doors. Imilitary wing inonzi military touch yakaimbwa naJapreza. Japreza muchamunzwa hachaimbi nziyo dzaMnangagwa. Vanenge vachidzvengwa neinformation, but musadzvengwa muri Zimbabwe, tiripo pamuzinda wevanhu. So zvirunzi after pressure General Matatu vakatodzosa mari yaMnangagwa, and right now Mnangagwa is in panic mode. Zvirunzi ari kutotsvaga kuda kudobvisa General Matatu, mukuru weZDF, because ari kutofunga General Matatu vamutengesa. But isusu techingoti more peace, more dialogue, more constitutional law muZimbabwe. Like, let's talk, let's fix everything from that talk, from dialogue. Hatizvinzwa kwanzi pane ropa rateuka, ndo zvinhu zvakashata, ndo zvatisingadi kunzwa. So muri Zimbabwe tiripo pamuzinda wevanhu. Stay tuned. In fact, thank you for watching all of this great news, this video up to this point. Stay blessed. Thank you for watching.